Yeah, Melaya uri mambara taisasa 24/7 uchindivhara hanzi kana ukadukosa kufuna I'm gonna cry. Taisasa 24/7 uchindivhara hanzi kana ukadukosa kufuna ndiwere wava kutofunga kutondisiya nhasi ndiwere muimba yeraundi warasika papi ndaitoti uri mumwe wangu uchinditi bave vana vangu ndichikushedza amai vana vangu apa waradzisa moyo uri mambara taisasa 24/7 uchindivhara hanzi ukadokosina kufuna I'm gonna cry. Taisasa 24/7 uchindivhara hanzi kana ukadokosina kufuna taitamba temanate kwese kwandaenda newe tichitamba kaminadeya newe uchiti handifare usipo handidyi usipo ufaro ndouwana uripo ndazotakura aiva uri mambara taisasa 24/7 uchindivhara hanzi ukadokosina kufuna I'm gonna cry. Taisasa 24/7 uchindivhara hanzi ukadokosina kufuna ndiwere ava kutofunga kutondisiya nhasi ndiwere muimba yeraundi warasika papi taitoti uri mumwe wangu uchinditi bai vana vangu ndichikushedza amai vana vangu apa waradzisa moyo uri mambara taisasa 24/7 uchindivhara hanzi ukadokosina kufuna I'm gonna cry. Taisasa 24/7 uchindivhara kana ukadokosina kufuna 24/7 uchindivhara